kurise aiwa abo apa pakaipa ndikutoda mari serious ndoziva zvangu kuti asipa mtemo ndikungoitirawo ndine kamari kangu kandachinja pane matira damwe aiwa ai hatichinji mari mari i50 50 zvima US asina basa isi azvichashande isi oh iyi mari ine vanhu ka ine mafese vanhu kwete dzine matombo 5 bond ukuthi mari papa 50 US 1 papa 5 bond 5 bond yakwendera ne50 US asi US rakadona ayo muna muZimbabwe ka muzi muAmerica ka muzi muUS muno US rakadona zvokudona zviya kuti pu uone maka yoti kunoka kusikunyika kwaro azvisaiziwa saka bondi rakurema but iyo 5 inoendera ne50 US saka ndikatonouya neimwe izvo zvidango chitoda wandipa idzi twidzi i20 user i20 user ndichokupa izvo ayo mera ndange ndabvunza mufesi ari panze kuti akwanisa kundipa 50 mwere ndinyatsoya nditori yakawanda maUS kuzida kuzoenda kuAmerica enda hayi zvima use kungozvitorawo zvidubozi izvi zvakungo hatina basa nazvo saka US rakadona lola kariva loda makombore ayo abo iyo inazati unonga chigaya ko ndiri kunyepera mari yetsika kuti chichichi ayo mari yetsi ari kunyanya bosi makonzoka mari yetsi makonzo 20 ndweti ichena Jackson ayawo shit sauda ngochinja tuichete ai chinja 15 wadadisa uma 20 ma 20 dango tori neimwe kwa mawaya ndikauya ne mawaya aringoda dora bond $2 $1 shit yo izvo zvisina basa izvo mwana wangu uyaita zvibvisa madziwa izvi hazvichashande izvi ya saka hayo hawaitapo abo saka ndichazonochinja kuti ma20 izvo andichangoitaka ine nchingo yane mabhoni chichinja kwaurika ndotora maUS ndonochinja kune vamwe wondiwedzera mabhoni chingodano hazvichashande saka po hawaitaba Three.